kupinda maidzi? Ingwaidza muri kupinda mai. What time is this? Kurara musipo wona ndakarara ndega muno. Chichocho. Chichakadare ichocho chinenge ngozi. Muruda kuiza kuti asengwe babeni. Woman of my caliber kurara ndiri ndega kuno chimwana rara chichema usiku hweso. Where's dead ava? Unoti ndiite sei baba imi? What's wrong with you? Yewe. Chimbomira zvondi tuka zvokuita zvo. Nokuti every day unontuka pana. Ndakutadzire kweni. Hayi usanjere mani. Morara musipa morara muri kubhendi. Ndorara ndiri ndega panapa. A woman of my caliber. Wakanditadzisa kuenda kunotora PhD rangu. Ukanditadzisa kuenda kuEurope. Visa rangu ranga riri ready. I could have gone. Ndakagarire ichi panapa. Unoziva kuti ndakaberekwa here ini ndinovabereka. Ndakaberekwa ini ndinovabereka. Vanonzwa sei? Ndichivaudza kuti ndikurara ndiri ndega kumba kumurume haako anenge ari kubhendi. Wakadi kuroora bhendi racho kana wairida iwewe. Wakadi kuroora bhendi. Ini ndikudii bamba panapa. Ko mwana wako uyu unoti anogara nani? Orara asina kana baba ogara asina baba achichemera kuti wezed iwe uri kwazvako kumafara kuchi ichocho. Sadaro iwewe. Sadaro iwewe. Wakandipfekedza ringi yokati unoda ini unofanira kugara uinini kwete kuita zvauri kuita izvo. Enda uchishungurudza vana vamwe vanhu iwewe. Wakandiroorerei kana usingandidi? Ndakuigira passport. Handina kutorera passport yandakuigira. Handisi kutomboda zvokujairirwa nekuti chiichochi what's that? Ndinokuti zvinhu zvokupenga pamba panapa handizvide unohwa kuita wauda kundijairira manje. Kundisiya ndakarara ndega pamuno mune vana ndega vana vachichema wezdead usiku. Chii chakadaro ichocho? Ndozvandisingadi. Handombozvida zvikasandopera nhasi. Ndatombodzokorodzava. Ndanonzi mashura. Chii? What is this? Nine. Muri kuendeswa kupi na baba? Muri kuendeswa kupi? Ndinokuona imene kuti makamborowa here. Makamborowa here. Who is that? Munofira mako mangu amaini. Mira moro. Mira. Kwa chiko nevi. Amena yezo anenga chingwe every day kokotera pana. Yasa ndawaya ne new wife. New wife? Uy. Wakupenga here. Over na dead body. She knows new wife. Mira nyara. Naiwe. Unoziva kuti mumba mune mukadzi mumwe here muno. Yeah? Imamweni. Iwe akodza here kuti ane mukadzi. Get out. Get out. Get out. Yes, mama. Get out. Get out. Get out. Stupid.